Shinja. Matira bayo. Shinja. Ezo. Pamberi. Amugabe chete. Pamberi. Pamberi ye dzimba dzevanhu. Pamberi. Pamberi nezanoremba. Pamberi. Zanoremba chete. Pamberi. Hasina tsvangirai. Hasina. We are going to roll out a program of action for those that are abusing the people of Zimbabwe. Takataura payo. Kuzvaimba yemunhu mhosva. Haupunzimba yemunhu munosara chine vari panze. Imhosva. Zvino in this state kundikusire maura kundibvutira. Aiwa. The Parnonzi Daily News harina kana kumboshata. The Parnonzi News Day harina kana kumboshata. Harina kana munhu wana warakavinga. Manzwa. Mapepa iwayo sezani PF tinoda ada kuti aramba ari chini. Ariko. Takaramba kuti ma youth ezani PF apunze dzimba. Communication. Atiti ari papa ari kutaura ari papa ari kutaura tine one spokesperson. Kunoda munhu kuziswa kubuda kudai agere kana FDC. Kozadi ripo. Ari ngezvemati.